Uyauone ugodzokera zvatotanga mhuri yeZimbabwe. Tiri kuona mukadzi waVP Chiwenga ari kusenda a strong message kuzvigananda nevamwe vanhu vese. Ari kusenda futi a strong message kune camp yese yetimu raED Mnangagwa nevamwe vese vari kufamba vachitaura zvisina nebasa rese. Hazvina kumira mushe gore rinera kujigwe rinopisa rineri. Ndatanga namboona Temba Mliswa ari kubuda ari kutaura nyaya dzake, ma-allegations akawanda ekuti zvoni hanzi zvakaitika ndezvekuti Chivhayo akapromisa mari kuna VP Chiwenga. Hanzi pamuchato futi paidiwa maRolls Royce anenge 6 here, I think ndeye ma-activities ekutakurana kudidi plus mari dzimwe dzaaizopledja. Saka pari kunzi Chivhayo haana kufulfilla zvinhu zvaaipledja. Iye akazongobudisa mari shoma asi iye anga apledja mari yakawanda. Saka ari kunzi ndo zvimwe zvaakasvika pakuvengerwa kuti anga apledja, ende anga akatopledja futi kuti ndichazovapa imwe million yekuti vakwanise kutengera mukadzi wavo magifts. I don't know how far true is this, because nyaya iripo ndenyaya yekungoti vakungoda kungorwisana but yandevhundutsa ndeiri panape. Mukadzi waChiwenga ari kusenda a strong message kuti you must be very careful mudhara vachauya. Pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Without wasting much of your time, ndine zvakawanda zviriloading zvandoda kuti muzive, but ndoda kuzivisa vanhu vese vari muSouth Africa kuti kana uchida kuregisterwa company wobva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana study permit, batai education research yana Mukoma Owen, iyo ine nhamba dzandaisa pascreen. Garai mataura navo. Hauna permit ka but uri kuda company, uri kuda kuvhurirwa. Hauna bank account, uri kurushiwa kuti worivhurirwa sei. Unovhurirwa nonzi business account yeFNB, wobva waitirwa necompany registration papassport yako yona iyoyo. So chinongodiwa chete papapaka kungotora nhamba dzavo wototaura navo vari kwavari, iwe uri kwauri nekamari kako, because hakuna chinhu chemahara but very affordable and reliable. Vanoda zvinhu zvemahara chimbomirai kunetsa. Apa pari kudiwa vanhu vari serious, we mean serious business. Vanhu vari serious nekuti upenyu huchinje, vari serious nekuda kuzowanawo matenda nemasubcontracts. Batai Mukoma Owen we-education research. Zvamanje ndine nyaya imwe vakomana pari kupisa. Unosati zvinhu zviri kuitika izvi amendoti ndinotangira papi ndichiperera papi. Aya mbonzwa zvitaura naComrade Damu ndodzoti mukuona right kulendi dzvanya ipapo ramba wakaibata ZANU-PF nenzeve. Kulendi ndauya ndine mufaro wakawedzerwa. Kulendi ndauya ndine mufaro umwe wakawedzerwa kuti nyaya ndinayo pano ndeye mwana waGeza, the General Junior or the Geza Junior or the Bombshell Junior. Amene ndingamudedza nemazita apo kuti munyatsomuziya, amene kuti mamubata here. The Geza Junior, the Bombshell Junior. Mukomana ari kupusha revolution, the real revolution. Wambata ndati mpana uya waGeza uya, the real revolution man. Ndafara nezero ndakateerera audio yake pa YouTube. This is very nice my brother. Mfana wangu hausi mukoma, nganditi mfana wangu inyaya dzinonakidza dzinofadza dzauya nemufana uya waGeza uya mukoma kwandiri. Ndakanzwa nezuro achiti pasi neZANU takuzvitangidza iko zvino zvakuchitanga. Ndokunakidza kwaakaita inonzi politics. Apedza mukomana. Ndakambozvitaura kumashure ndikati no, iwe kana kuti vanhu vapinde nestaira riribo, vanhu vakutevere, tikutevere, iwewe ingoti pasi neZANU, because ZANU-PF ndo chinhu, ndo muchenje wadya nyika yeZimbabwe. Uri kubata. Saka iwe once wangoramba uchitaura usingaprotect, uchiprotecta ZANU-PF, hauna zvauri kuita, because vanhu they are tired. They are already tired neZANU-PF. Saka iwe ungoti pasi neZANU. Ndakanzwa kufara wakumana nyika iyo yakuchitangidza. Ende vanhu vapa real revolution. This is the real revolution now. This is the real revolution. Yatave zvinezvi. Isinei nezvemapato. Muri kupanzwa. Isinei zveCCC. Isinei nezveZANU-PF. Isinei neany political party. Ndo zvandaishuwira ini. Ndo pfungwa yangu yatati nayo kuti no, zvinhu izvi kuti zvinyatsobuda hazvitombodi any party, especially ZANU-PF haitombodi kutoinzwa kana kutoiona chekubudikira, nekuti ndo party yacho iri
iri kupomerwa mhosva dzese dzatinadzo nhasi ndiyo iri kukanganisa, ndiyo iri kutumira masoja ichiluta minerals, ndiyo iri kuita zvokuti varamba vachingodya ivo vasingasimudziri nyika iri kuramba ichidzokera mashure nekuda kwevanhu ivavavo. Saka pasi neZANU-PF mwana wageza adonno ndokutenda nei, but zvaimboda kuti timboita kaconference or small meeting kezvatinazvo zvinoda kunge zvichiiswa patable tigone kuenda kumberi. Watsvaona, uri kutaura mashoko anovaka, ende ZANU-PF ndo imwe yevanhu vari kukanganisa nyika yeZimbabwe. Zvinhu zvinofadza, nyaya yauya nayo mwana wamai inyaya inofadza, inyaya yekuti vanhu veZimbabwe navo vaiteerera ende vachaiteerera. Waibata pasi neZANU-PF. ZANU-PF yakanganisa zvinhu zvese, ndo iri kukonzeresa matambudziko atiri nhasi, madhaka atiri nawo nhasi ndiyo iri kukonzeresa, ndeine zvese uori hwese huri kutaurwa nezvavo, uori hwese huri kutaurwa kuexposwa naTemba Muliso, uori hwese huri kuda kuzama kutaurwa nani. Mpabata, saka ndinoti inini ZANU-PF ndiyo yauraya nyika yeZimbabwe kusvika patave nhasi. Chese chiri kuitika chisingabatike it's ZANU-PF. Chese chiri kuitika mapoliticians ivayaya ari kutikanganisira zvinhu. Saka revolution iko zvinezvi yachitanga, iko zvinezvi kana tikati tikuda vafana 1000 izvezvi nhasi ngatinyorei vafana 1000 nhasi kwete zvemangwana kulen nhasi panoswera peji razara nevafana rudaenda kutraining rupanzo peji roswera razara bozi uri kuona chatisiri kuda pati yeZANU-PF ndiyo yauraya zvinhu zvese izvi. Kuti uwane stand unofanira kunge uchizikana musangano weZANU-PF, kuti chivha yakupe motikari unofanira kunge une influence weZANU-PF, kuti ugone kumaina, ugone kuvhura maini chaichai kandi kutaurira waona chimaini chako gadzire mapepa, unofanira kunge une influence neZANU-PF. Saka tiri kuenda kupise nyika. Saka ndiri kuti inini nyika yeZimbabwe ZANU-PF ndiyo yauraya zvinhu zvese mubanzo, every ministry yauraya neZANU-PF. Saka ndinokutenda mwana wageza nekunzwisisa kwako nekuona muono wako, ndiri kutevera. We are together man. I big you, I big up man. Ande chiramba ukatsika ipapo zvinhu zvako zvakuchiflowa uri pabata. Mashoko ese auri kutaura ane musoro, but pataingopesana panipa, but ndinotenda kuti zvawaita izvo wasunungura mwana weZimbabwe, zvawaita izvo wasunungura mwana weZimbabwe, because wediri kutoti pasi neZANU-PF wapedzera uri pabata. Kana mudhara wedu, mudhara anonzani, mudhara Chiwenga tagona kumuteera tiine vision. Mudhara Chiwenga nachitora kwandiri ngasatombotaura kana even wediri ZANU-PF hatombodi kuzvinzwa, tida kumuteera, tiziva tiri kuteera munhu ari clean, tiri murevolution. Hatisuda kana any political party, ingave ZANU-PF, ingave Triple C, ingave yani whatever. We don't want to hear any political party inotaurwa nezvayo uri pabata. Saka mwana wageza iri ndo rinonzi dama rawarova, wajonga anonzi chikubaya dede nemukana ndokwawaita nhasi. Handokutenda mwana wamai, ramba wakadaro, ramba nekudzidzisa, ramba uchidzidzisa vanhu nzira yakanaka. Kuland ramba uchiexposa zvese zviri kuitika mumabharanza, wanofungidzira kuti nyika ndeyavo vega. Tatambudzika munyika yeZimbabwe, every kona yangu wanhamo. Kuti uwane chinhu chakanaka unofanira kunamata ZANU-PF. What is that? Kuti uende kucollege chaiko kana kuuniversity unofanira kunge uri mwana weZANU-PF. Zvoita here kuti uone any opportunity unowana munyika yeZimbabwe unofanira kunge uri musapoti weZANU-PF. ZANU-PF chii? Igovernment here, igovernment here, mauraya nyika warume. Saka ndinotenda mwana wamai, ramba wakadaro, ramba wakatsika ipapo. Hatisi kuda eni munhu anotikanganisa. Revolution ngaifambe zvakanaka, idama rawauya naro ende zvinhu zvinofadza. Munhu asara chete ndimudhara wedu, mudhara Geza. Ndisingazivi kuti vachatiwo here pasi neZANU, asi ndinovakurudzira kuti ngavati pasi neZANU-PF. Ndeini matambudziko ese atiri kuwana nhasi, zvakawanda zvakaitika neZANU-PF zvisingataurwe nevanhu. Isusu tozviziva asi havazvitauri.
ukaona munhu achikuramba achiita ZANU-PF nawo asati arwadziwa or ewose ari kubhenefita muZANU-PF, ende varume vamwe vachaenda zvinorwadza, ende zvapadhuze. Ndakakuudza kuti ronda rakutubuka. Unobati wese anatemba mudisa muchanyarara zvenyu, itai zvenyu, muchanyarara, tiri kuonai. Ndimi muchatanga kutiza nyika, ende wakatotiza already. Bhoza ungabvi kuZimbabwe kuuya utaurira nyaya dzako kuno kuSouth Africa. Kana wakashinga kwadi kutaurira kuZimbabwe kuti ano mudara Chiwenga makaita hori here and there and what I don't know kuti uchataura sei, wakadi kutaura uchiri kuZimbabwe, wakatiza ukaenda kuSouth Africa. Zvisinei, revolution ndicho chatotanga ichi, ndo chinonzi kutangidza kwezvinhu. Mahwana atotanga, revolution ngaende pamberi. Toda kugara wakanaka, toda kugara kwakanaka. Munhu ngaatenge imba stand kukanzuru zvakachena. Hatisi kuda madepartments akakepchwa nechipato cheZANU-PF. Hatishade zvese izvozvo. Madepartments emuZimbabwe ngaazvimirire. Ana baba vedu veteran vakairwira nyika iya yanonzi Zimbabwe, asi nhasi natonike such a one. Nyange ukatoona sevanhu vari kutomanikidza kuti joinisa zvinhu zvisingaiti, ramba uchisigira mutsangano weZANU-PF. Chii chinonzi mutsangano weZANU-PF? Munhu ngaaisununguke kusapota bato raanoda, kwete kuti ukasapota bato ranhingi waenemy munyika yeZimbabwe. Ndoita sekunge munhu akabva muMalawi but ndiri muZimbabwe nakakwana. Ndosaka uchizonzwa Jeff Judah achitaura kuti mabumbwa ngaende, bhozi utsinyi hwawainawo hunoratidza kuti vanhu ava vasi maZimbabweans. If uri mwana weZimbabwe ni chai haungaitira vamwe vanhu utsina wafana newo. Unonzwa tsitsi dzinovanha, saka ndakavadeso voenda kupi? Ndosaka Jeff Judah achitaura mazuva ese kuti no one now is not Zimbabweans, nekuti utsinyi hwawo huri extraordinary. Mbobata ZANU-PF iri kulidwa nevamwe vanhu vasingazikanwa kuti mashona here, maZimbabweans here, vanhu vekupi chaivo. Pachirwakaranga chedu, pachishona chedu, maZimbabweans ane tsitsi. Unozviziva here kuti kulendi waigona kubva, for example, ngandikutaurire kuti unogona kubva kuHarare kuya netsoka. Ukanga waneta, muenzanisi wandiri kukupa, zvinhu zvaitika izvi. Ukanga waneta kati anoga ndimborara, unogona kutotsauka kumbira pekurara. Ukapinda pamba ipapo wanonoka zvokuti vanhu vasvika pokuti vanhu vakunovata zviya, vanomuka votokubikira sadza vasingakuzivi. Shona yedu votokubikira sadza vasingakuzivi, wotopakurirwa odya woguta, wotonzi no, imba yake kurara ndeishi. Iwe wototsanangura kuti no, ini mangwana ndichamukira ndoda kusimudzira rwendo rwangu ndichienda kwandiri kuenda. Shona yedu isusu vanhu nemashona, kuratidza taibatana zvakanaka, tisina kunongedzana, kusina kuti nhaiwe sezvinoita ZANU-PF, kwekuti ukangoda kufamba neapo neapo wotonzi kadhi, apo neapo ukada kusimudza musoro bvonzi no muopposition, ukada kudai bva watonzi. Tine vanhu hamanaka ZANU-PF. Ndosaka ndichiti pasi nechipato ichi havasi vanhu, havasi vanhu, imhuka dzisingazivi kuti vanhu ndo vanhu vacho. Vanhu ndo vari kusapota musangano wekuti uende mberi, vakakanganwa zvose izvozvo. Utsinye hune varume hwaye, utsinye humwe hwakaoma hwekuti unogona kutofa, wakatowanda wakatofa nekuda kwemusangano uya. Saka ndinoti mufana wageza chinhu changu chakuchifamba zvakanaka iko zvino, pasine ZANU-PF. Revolution pamberi, hatisi kuda any party inoya tivhiringidza, hatisi kuda kuya munhu anoya nechislogan chake. Revolution pamberi. Ndapedza.